Nhasi taita zvekufamba takananga kumvurwi kunzvimbo inonzi iyo Govid Farm kana kuti Raso Farm anditi iyo iri pakati pekuti takunanga kuCentenary zvakare tichidzokera kumashure tinenge tichienda kumvurwi. Aiwa, tiri pano pamusha pekwai Chikuni pane nyaya yatafambira yatinoda kuti tinge tiri tinokurukura timbonzwa kuti chii chiri kuitika. Tichida kugamuchirai zvakare panapa kana uri kutiona uri paRwek Media, aiwa, subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Zvakare kuSaint TV unongoitawo zvimwezo. Aiwa, tichitoda kukutendai nesupport yese yamunotipa pano pamusha penyu basa richienda mberi. Ndichitoti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Thank you very much for your unwavering support. Tina mukoma watoda timbokurukura nawo vanonzi mukoma Royal Chikuni, timbonzwa nyaya yavo kuti chii chakaitika kubva pavakasangana nemudzimai wavo wavakazorora, uyezve mudzimai umwe chete achizotiza pamusha pavo mazuva aakaperekedzwa naambuya vake. Aiwa, hande munozvinzwira nyaya yachona zvizere. Aiwa, tiri pano tichida kuti timbokurukura namukoma vandinawo, mukoma Royal Chikuni. Mukoma Royal, makadii zvenyu? Tiripo makadii. Tiri nani? Mukoma Royal, pane nyaya yatavinga pano, nyaya yekuti mimi makanga makarora mudzimai wamakasangana naye uye mudzimai uyu haasisipo pano. Mungada kutsanangurirawo zvizere kuti makasangana kupi nemudzimai uyu, uyezve makadanana nguva yakareba sei muchizorora kusvika paakazotiza uye chikonzero chaakatiza. Alright. Musikana ndatanga kufambidzana naye October. Okay, October upi? October 2021. Okay. Topa ndakatanga kufambidzana naye chinomuonawo tichifambidzana tichionana. Kusvika ndasvikawo panguva tikapanana zuva rokuti musi wakati ndowandobhadhara mari yekuroora ndichitora musikana. Okay. Ndo zvinhu zvaidiwa nasekuru vacho. Okay. Ambuya vacho tikati aiwa, zvinhu kana zvakadaro zviri right. Tagara zuva randakavapa inini idzi yanga iri 15 April. Okay. Kuti mune maunganidza 15 April 2022. 2022. Okay. Ndikati pazuva iroro rakasvika zvinhu zvangu zvenge zvaright. Anzaiwa hapana problem. Zuva rero rasvika sekuru musoyo wangu asipo. Tikati madhira angaitwe sekuru asipo. Bva wamirirwa kusvika vadzoka kwanga vaenda kuseni. Grosari nemari zvese zvatakurwa neni munhu wacho kuti tikunorora. Tasvika takatoita zvese zvatakaita zvinodiwa pakuroora pacho, list vakatipa atitonaro izvezvezvi. Okay. Ndabva tapedza madhiri edu zuva iroro kuseni. Kurova kuti makaroora mukabva mapedza musiwo. Takapedzawo zvatakaita musiwo. Zvamakaita ipapo. Vese vakazvitendera kuti aiwa zvinhu zvaita zvakanaka. Ndabva ndagara ndafunga ndakauya kunoku handaumborara ikoko. Takagara funga 2 weeks kana singakanganisi. Mukadzi asati auya kuno. Ndichitobvunza vanasekuru vacho kuti ko mukadzi wangu achaya rini? Ndakabhadhara mari kudhara, ko achaya rini mukadzi wacho? Kuti aiwa ndichamirira ana tete vacho ndivari kufambisa nyaya dzacho. Okay. Akazouya funga pa 3 weeks. Auya. Waiva musi wani mucharangarira musi wakauya? Musi wauya. Wakaperekedzwa? Wakaperekedzwa ngeri chiku. Kanganise papa Sunday. Okay. Sunday. Muri munani muna ishondo rapfura iro riri. Last week iyo kuroti muna May, muna May maauya kutanga kwa May. Muna May. All right. Saka auya first time akarara nambe wake. Okay. Vakaita chiroora chavo vakatopururidzirwa panapa. Mari vakapiwa. Right, mangwana acho akamuka panapa ana mainini akunopo vanhu mvura. Kuti makati vanhu vaugezwa mvura dzake. Nehuku iyi ndio pakauya nayo akahukari apa.
Alright. Tokaya turi tuviri. Kehangako. Keguru hangako. Saka vapedza madhiri kanza iwo handikwanisa kunge ndichita neochi bonde usina testwa blood because handisi kuziva kuti chi wakamira sei. Kati alright inini handikwanisa kunge ndichikumanikidzawo futi chi bonde racho. Tati mangwana acho vatati kutonje tanonoka nofunga takasvika kuma1 vatadzoka kuno kunetsoka mangwana kuseni ambuya acho bva vatipa mari kanzi chikwirechi maleft munotorwa futi chi ropa vataenda tese kuseni vatatorwa zvinombotora nguva vatadzoka patime yandiri kudzoka naye unga takaburikira paripo pananzi pachingodza taona bhozi mota yanga takwidza kuenda pafamba rinonzi paLG now katingodambura napa mukadzi wangu wabva aramba zvakanzi hande netara chete kati kuni handikazomusiya ari wega achifamba nechitauya tese inini ndiri kumberi pamwe anga ari kuno muti uyo achifambisa here kana kuti achifamba lolo inini handaitomboFambisa zvekuti ndaiti ndikumutiza ndaitoda kuedza kumirira but inini pandaimiraka iye aigonotozita wese kumira kwacho loya slow aifamba naye kuroti ainge achiratidzira kuti haasi kuda zvekufamba nemi nini ndo zvandaiona ndafamba ndakona apapo iye ari kukwidza kuti makati apapo time yandiri kudzika kuno ndakuti dzike ndikuona abudikira padhasta apa ari kuteera amene kuti vakazovhiringidzana papi nemukomane wandakazomubata naye. Alright, kuroti pazuva ramuri kubva kuno testwa iye ndepaari kusara kumashure kuroti pane mukomana waitotaura naye pamwe pafoni anga asina ini zvakandinetsa kuti vakaita connection sei. Alright. Foni anga asina saka chii chakabva chaitika paakasara ipapo? Paakasara ipapo ini ndakasvika kunoko gogo wacho akatosvika kunoko ati ndipakurira sadza ndakatodya ndakati muzukuru wenyu ari kuteera ari kufamba zvake speed muchana mbena pamwe aneta handeti zvikanzi nambuya wacho ane problem yemakumbo. Alright anosvika pamwe amene paatsauka zvake hapanga ndikatosara kumashure ndini time yandikuzurira mombe kati ndosungirira mombe pandodzoko pamwe munhu anenge asvikawo panapa totosangana naripandote sekuru vakutondiudza kuti iwe itosiya mombe mukadzi wako asvika here pane munhu andatomonana naye ipapo zuva iroro ratobva matesti imimi muchitobva matesti makasvika pamba mudzimai obva atoonekwa neumwe munhu mudzimai anosvika kumba zuva iroro haana kutosvika akasara ndopaakasara pandikazomubata nechikomba mumagamo kumusoro uko. Kuroti imimi musati masvika muri kubva kuno testwa muri kuti imimi makabva musati matombosangana nemudzimai wenyu makabva matomubata ane umwe mukomana wamuri kufungidzira kuti vainge vachitodanana. Ndo zvakaitika ipapo. Saka makazozviona sei kuti vanogona vaiva vese? Zvakazoitika manje ndaudzwa nemudara uye andutaura nezvake ndabva ndakwidza kudzokera mai kumashure kuti unomutarisa kumusuku kuti ari papi. Ndabva ndanomira mutara bva ndaona hakuna kana kwese hakuna kana vanhu vandiri kuona ndabva ndati nika pamwe nekadhora kasara nako pamwe aenda unotsvaga kana tiringe kushopu chirega ndiende kushopu ndomutarisa ndakamushaya kushopu pamwe aenda kumba kwavo ndopfungwa dzakandibata ipapo ndabva ndaenda kushopa ndombomira pandikangomushaya ndombomira ndabva ndatodzoka ndichidzoka bva ndatanga kukwidza nedust road straight rinokwidza kuenda kuchikoro kuchimurenga ndopa ndichingoti fambe vabudikira mukomana yanga akapfeka t-shirt yered izo. Uyu mukomana maimugara muchimuziva here kana? Aiwa uyu ndozivana naye kuno kumaraini. Anogara kurongore kupurazi nanzi rongora. Saka iye paakangondiona chete akabva ati touch kutanga kutiza kutotiza saka paakanotiza napo akanopinda napo ipapo ndopa ndikanopinda napo inini ndikati ipapa ndo pane munhu wandiri kutsvaga ndabva tanonotaisa ndakuona kuti yawanda papi but ipapa handakumuona ndakazoona dhugu manje ringakapfekwa nemukadzi wangu wache regreen but munhu akatogara ndangosvika so ndati ko chii chakunetsa alright kugara kuye uzopakwa kusango mukomana wangu wainaye ndiani autoti
handimuzive, ndangosangana naye parodhi. Hanzi vangosangana nekutotorana kutopinda musango. Kutoenda kusango, apo munhu wandobva naye mablood test. Takapererwa ngoma wangu zvoti handina kana zvandakamita kana kuti ndifunge kumurova, handina. Then mangwana kuseni zvaitika izvi. Handiti ambuya vacho ndanyara nazvo zvaitwa nemuzukuru wangu. Havana kusena wabva wamuka vachitoenda. Alright. Iye akamuka usena akatsvaira papa akasuka mapureti. Haana zvaakazoita, ndakamuona akarara mumba muchibva unoperekedza ambuya vacho. Aitochema, ndikati uchemei, warohwa here? Kuchema chete. Azonyarira time kubva useni ndichinetsa naye achitondiudza kuti shamwari, iwe ukaramba uchidaroka handisi tozoutombobatwa newe kana nhasi. Watondimanikidza ipapa unondishaya, plus nhasi handisi tomborara mudheni mako. Ndakati pamwe munhu ari kutaura zvekutamba kuedza. Muzukuru wangu iye ari kutaura kunzi akazouya, akatozouya ndichitonetsa, ndinakatomushedza ndakati undibatsire unzwanane nemunhu, hatisi kuwirirana. Iye ari kutaura kuti ndoda kuenda, handiti chindibatsiro kana achida kuenda anoenda mangwana kuseni kwakaita se kwakachena. Vanhu vakwaya naye ndo vanofanira kunge vachiuya kunoku futi vachidzokera naye, handiti. Tataura nemuzukuru uyoyo, aitongoanzwanana, ambobuda abva adzororwa rodhi uku. Achidzoka muzukuru achiti ndakuenda, abva abuda. Mukadzi anoita kana 2 minutes ndinaye mumba, abva avhura dhoo atera kutiza uku. Anga autoenda. Saka chikonzero aitaura here kuti chikonzero chezvese hunhu hwairatidzira uyu chaiva chikonzero chekuti kudii? Uye pamakaroora nemimi, pamakanobvisirana, airadzawo kufarire here kana kuti pane zvimwe zvairatidza kuti kumashure? Mari ichibviswa, aiwa taitowirirana zvakanaka, muchitokurukura. Alright. Kana paakauya pacho first day, aiwa maitofarongo waripo naye. Saka kureva here kuti pane zvimwe zvaanogona akafurirwa kana kuti akaudzwa? Inini ndo maonero angu. Alright. Kana kuti akagara achitongodaro riri basa rake nanaambuya vacho, handizivi. Alright. Mimi minhoroondo yake hamuna kumbobvunza here kumashure kuti kune vanhu vanovaziva venharaunda kuti upenyu hwavo hwanga hwakamira sei? Inini kumba kwacho ndaitoenda. Okay. Panguva yandaifambidzana naye iyoyo, mamwe mazuva sekuru vacho vakatozondiudza kuti iwe uyu musikana unomuroorero. Ndikati inini sekuru, musikana ndamuda, ndikutsvaga mari. Vakatosvika pakundiverengera varume vakasvika ipapo vachinzi vari kuda musikana iyi, handiti. Vachinzi vakatozokundikawo nekushaya mari, handiti. Ini ndikati no sekuru, mari ndikutsvaga musikana ndamuda, handiti. Ndatsvaga mari yeye, asi ndakaverengera varume vangasvika 5 vanga vakatombodarika nepo. Vaitomboda musikana iyeyo. Alright. Hey, ndofunga muri kungozvinzwira nyaya tinayo panapa. Tiri kuno pamusha pekwa Chikuni, ndichikurukura namukoma Royal vachangobvawo kuwana mudzimai, asi mudzimai havana kuzokwanisa kugara naye nekuda kwenyaya dzakasiyana siyana dzatichazenge tichifambira zvakare tichinonzwawo kurutivi rwemudzimai wavo kuti chakazosakisa kuti anga ari anobva pamusha paakaroorwa akatambirwa zvakanaka chingadaro chiri chii. Ayo, handei timbononwira mvura.